Ndakumbira mangana ni ano baba usasisie mangana ni ano usasisie zakalaka baba mangana ni ano usasisie akomana tisanonoke kuchechi ngatidei Mwari nemwoyo wese. Haleluya, haleluya vanotenda. Shoko ndinaro nhasi, shoko remhenyu, shoko rakanaka. Haleluya vanotenda. Amen. Simudze mukoma. Bhaibheri rinoramba uroi, rinoramba chipfambi wahure chipadi. Pane vari kunyungura varumwe vevamwe muno. Hure Kristu, hure ndaramba. Simudze makoma Kristu, simudze makoma. Jehovha unochiramba. Simudze makoma. Dziroka. Hello. Haleluya. Tuwayo mangwana ni ano baba. Tezi wangu mangwana ni ano na baba. Oyo unodini nasi geredu. Uri kupisa. Maiwe ndadombo shingirira. Ndasha kuti wadini oyo ndiye lokarufu. Ndagari apa kuti aro bazoti rakashata rakashata